ndofunga muri kungoona zvava muzimbabwe, mhuri yezimbabwe, kuti kwangokuhwandirana kwega kwega, especially inside bato rezanu pf mhuri yezimbabwe. So tisati takupai full update, tongoyeuchidzana kuti kana kari kekutanga kunzwa kana kuona maupdates pano, please don't forget to subscribe, like and share kuti patinenge tichiisa next update munge musingarasikiwe nemaupdate anenge achiswa pano paZim News Update. Ngatinzwe this audio. Comrades and friends, how are you? I just hope this message finds you well. Now, it's been long ever since I last made a video, and today I just thought I need to do one, just so we can discuss, shed light on certain gray areas where people might seem to have a distorted understanding, just to clear those areas. Now, the most powerful man in Zimbabwe right now is General Chiwenga. And you cannot separate General Chiwenga, or rather let me say Mdara Geza, Mdara Chiwenga. Why? Mdara Geza gets his light from General Chiwenga. And the question which people have always been asking is, who will the military choose between Trabablas Mnangagwa or General Chiwenga? And I'm sure people now have the answer to that. Now, Mdara Geza would always use the theme song of Nziradzema Soldier, and he would always wear camouflage, and people would not understand why he would appear in a military uniform. And now I'm sure it's making sense to people now, because Mdara Geza, number one, aimba theme song in Nziradzema Soldier, and he would stand guided by my words, song in Nziradzema Soldier. Number two, would always come out wearing military uniform. This is a sign of the relationship between what's guiding Mdara Geza and where the military stand as far as upholding the constitution is concerned, and where we're going as a nation with General Chiwenga coming into the picture and leading Zimbabwe. Remember what he said. He's the one that coined the term Zvigananda. It would always speak highly against the Ganandas, and Neguti, your day of judgment is coming. Now, pa Heroes holiday, pane chituko chakashamisa vanhu chisati chakamboitika futi. Ndofunga nyika yese makaona for the first time in the history of Zimbabwe, ground rese rakasimuka. The same respect that is given to the national anthem is the same respect that was given to the song in Nziradzema Soldier. And song iyi yakaimbwa nani? There is one military senior officer vanonzivo Colonel Magumise, and vakaimba ndo vakaleader this song vachimba Nziradzema Soldier. And masoja ese anoziva lyrics of this song, and to my surprise and to the surprise of most of you, Trabablas Mnangagwa haazivi lyrics of this song, him and his wife. Masoja ese, when they were singing the lyrics word for word, Mnangagwa anga asingatozivi kuti lyrics aya ari kuenda kupi. And we all know lyrics aya anotaura nawe kuti musatore zvinhu zvemasi, and also zvese zvinenge zvabiwa zviri supposed to benefita masi zvinofanira kutorwa back. Now, this is something which has never happened, and for the first time at a military program, muri kuona masoja achitungamirirwa naColonel Magumise vachimba song iri against Gananda and correcting the narrative of the country, fighting against state capture, nezvigananda, and whatever that they are doing to steal the national resources. General Chiwenga spoke about zvigananda, kuti zvigananda ndo zvauraya nyika, and military is singing in line with the words of General Chiwenga kutaura kuti we are sick and tired of zvigananda, tese ngatidzokerei panzira Soldier dzinova iyo dingindira raitungamirira varwi vedu verusununguko pavakaenda kuhondo. So this must tell you something. This must tell you something. I don't know how you'd interpret it, but this is plain, in plain sight for everyone to understand. The most powerful person that is in Zimbabwe right now is General Chiwenga, and munhu asarudzwa nemasoja avari kubheka ndi General Chiwenga. Why? He's been speaking against corruption, and everyone knows Zimbabwe is a mess. It's worse than what it was in 2017.
And this is the narrative that has to be corrected. It's a mistake that has to be corrected. Kuti nyika idzoserwe panzira chaidzo dzemasoja. Now, ndonzwira tsitsi vasina kutenga mafuta chikomba chisati chasvika. It's too late now. You cannot stop anything that will happen in Zimbabwe as far as dealing with Zigananda is concerned. Handizii kuti Tagwirei uchamira papi. Handizii kuti Scott Sakupkanya uchamira papi. Handizii kuti Tungwarara uchange uri kupi. Handizii kuti Garo uchange uri kupi. Handizii kuti Wikine uchange uri kupi. Asi chandinoziva ndechekuti mese Zvigananda makanonoka kutenga mafuta chikomba chisati chasvika. And your day of judgment is fast approaching. Geza vakatitaurira mundarageza mafambiro atiri kufanira kuita nezvese zvazvisina kumira zvakanaka munyika. And people didn't understand when all of these things were happening. And now maakunzwisisa kuti pana mundarageza ndo pane masoja ndo pana General Chiwenga. Why? They are fighting to save this nation from Zvigananda. People have been suffering for too long. Hospitals are mishonga. Roads are death traps. Education system yaora, service delivery yaora. Zvinhu zvese yango corruption. And these are things which these men, these war heroes have set out to correct. So that panozoitwa handover power from the old guard to the new guard. Zvinhu zvese zvinenge zvamira zvakanaka. There will be political tolerance. And murugona, democracy will be restored. Equal distribution of wealth ndo inenge yatora center stage, whereby people will be able to engage in business activities without monopolizing the industry. And what I would like to leave people is kuti ziyai kuti General Chiwenga is the man in charge. Zvadai so nyaya inenge yanaka. Rari runzika wakomana dore papakashata. But nyika payari panaka mwarazo tinzwa makomrades. This audio taripiwa na watraure ndo wari kudai kutaura wari kugeza revolution uye wari kusapota team Chiwenga. So ndo mamiriro akaita zvinhu mhuri yeZimbabwe. Sekuona kwetiri kuita kuti pakaitwa Heroes Acre, pa Heroes Acre ma speeches anga asina kumira zvakanaka, kusanganisira utungamiriri vanga huri kukandirana makobvu nematete ari madimikira. But zvisinei vanhu vanenge vachiridhira kuti ari kutaurwa apa ndinhingi uye ari kutaurwa apa ndinhingi. Sekuona kwamuri kuita kuti VP Chiwenga havasi kufara nedziri kuitika munyika yeZimbabwe, kusanganisira paya pavasina kumhoresa Wikine Chivayo, pavakaramba wakadzikisa ruoko rwa Wikine achiendesa ruoko. So zvinhu hazvina kumira zvakanaka because vari kurwisana nekuti dai nyika yainge yaenda mberi. Ndofunga muri kuona panoitwa maheroes ese nemahero, ingava iri Heroes Acre, ingava iri Defense Day, zvinhu zvese izvozvo mhuri yeZimbabwe. Music iya yekuti kune nzira dzemasoja dzekuzvibata nadzo yaingoriridzwa but yanga isina mukurumbira. But now yakaita mukurumbira zvekutoti yakaitonga national anthem, vanhu vachiimba, vanhu vakamira mhuri yeZimbabwe. Music iyo yagara ichiridzwa kubva kudhara mumaheroes ega nemachi, even paRadio Zimbabwe yagara ichiridzwa because inonzi yakakombozwa nawa comrade wari kuTanzania waine 17 years. Comrade wandu zita racho ratobuda hangu kumusoro, but andito akakomboza song iyoyo kumabarracks ekuTanzania uko muna 1974 or 1972 ndo vakakomboza song iyo waine 17 years comrade wao. So ndomanira zvakaita mhuri yeZimbabwe zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ndofunga meona futi payairowa na comrade Bombshell Geza pese paya uyo akapfeka camouflage yawo ndo music yavairidza iyoyo. So vanhu vamirira kuti vaone kuti zvinhu zvacho zvinopera sei munyika yeZimbabwe. But zvisinei, VP Chiwenga vagara vakatogena ground kudhara because wagara vakabata kumauto. Now wabata futi Zimbabwe yese kuvanhu vese vakungoti dai VP Chiwenga vange variwo vari kutungamirira nyika. I think corruption inoita zvakanaka because corruption now since from 27 corruption yange iriko yange yakatowandisa munyika yeZimbabwe, but now
haisina kuwandisa yatoitonga yato culture since from 2017 pakatora vamunangagwa corruption yakazonyanya kuzi sort of like itonga ya culture from 2020 up to 2025 ndofunga muri kungozoona mhuri yezimbabwe zviri kuitika kutoti no vanhu vari kushupika kuti woita sei, vanhu vari kutambudzika, macivil servants haana mari, zvinhu zvakangowanda zviri kungoitika muzvipatara hamuna, mishonga, maindastry akavharwa hakuna, wakungonyebherwa masanction nekungodai but ndofunga muri kuona zviri kungoitika kuti mari dziri kungosipashwa vanhu vachingodini vachingodya mari iwo vega. So ndomambira zvakaita mhuri yezimbabwe. Tongoti kana kari kekutanga kunzwa nekuona maupdates pano, please don't forget to subscribe, like nekushare kuti patinenge tichiisa manext update munge musikarasikiwe nemaupdate anenge achiswa pano pazim news update. Pano todai kupe manews update asikakwanise kubuda mumawires nemumatelevision asi zvichitoitika munyika yezimbabwe. Zvisinei vanhu vamirira vipi chiwenga kuti vachatora matanho api nekumirira 2028 because muri kuona mazuva aya painetsa comrade Bombshell 2030 yanga yambomira but pakaitwa heroes apa nedefense day apa mhuri yezimbabwe zvinhu hazvina kumira zvakanaka. 2030 yainge iri kutosimbiswa pasina kutya, pasina kana kuita sei. Iwo wamunangagwa vachitotaura kuti 2030 ndinge ndiripo D2030 wati vachikampena vachiita sei, vachiita slogan iyo ya 2030 mhuri yezimbabwe, nekuti now zvambokulwa down kuti vageza vakambonyarara uye hatisi kuziva kuti vageza vari kurunga zvipi mhuri yezimbabwe but 2030 panenge pachatinetsei mhuri yezimbabwe, especially maelection a2028 pachatonetsa mhuri yezimbabwe because vamunangagwa ivo vakazotaura ivo pachezvavo kutoti ndotenzera bumbiro remutemo, vachitedzera bumbiro remutemo because pavakapinda paupresident pakanyorwa bumbiro idzva remutemo renyika yezimbabwe because vamugabe vangaswa chatedzere mutemo zviya zvekurula 37 years because mutemo yemapresidents is 10 years. Hazvino nekuti uri kufariwa kana kuti hausofariwa but it's 10 years unenge vakutosiyira mumwe. Hazvino nekuti kwete kusiyira opposition wati kungosiyirawo mumwe ati wekubato ikuku whatever kana ani unonga kungosiyirawo mumwe. So much love, ngatisangane munews dzinotevera.